kune nzvimbo yakanaka petro pana Baba, nzvimbo isina chitema, petro kuna Baba, tendanyi Mwari Jehova, imi pasi nekudenga, kudzai Baba nemrumbwana, nemudzimu unoyera. Hamadi kamwe, mufaro wangu kukuchingabidzai mukudzidza izwi raMwari. Mufaro wangu kumbowana mukana wokuvhura matsamba kuti tinzwe kutaura kwaMwari. Kana akatitarisa dunga munhu, iwewe pauzima, Jesu pauzima, aine nyaya kwauri nenyaya kwandiri. Nyasha dzaMwari idzi ihuru dzakadzika nokudzama. Nhasi toda kumbodzidza chimwe chidzidzo chakatikoshera. Chidzidzo ichi chine nhaurwa iri kuti wanawo izwi raunonyara, wanawo izwi raunganyari. Kana ukaona maviri zvakanaka, kana ukaona matatu zvakanaka, but muupenyu huno wanawo izwi raunonyara. Nokuti kuwana izwi raunonyara kwako kukoshera, zvakandikoshera. Mukati meBhaibheri mune vanhu vakawanda vane zvavakaitirwa naMwari achitaura navo. Vamwe vakatumirwa vanhu, vamwe vakatumirwa zvipuka, vamwe vakatumirwa necha. Mwari achizama kutsiura vanhu wanawo izwi raunonyara, nekuti akazosimuka ari iye kuti umunyare, haugone kupukunyuka. Handigone kupukunyuka. Wanawo izwi raunonyara, denga richapindwa chete navatadzi vakabvuma kutsiurwa zvivi zvavo, kutsiurwa navanhu, kutsiurwa nenecha, kana kutsiurwa naiye Mwari. Wanawo izwi raunonyara. Hama mudikamu, Jehovha vanofarira munhu anobvuma kudarika kwake. Ndo zvinodiwa naMwari, nekureurura kudarika kwake nokurevesa. Nokuti ukaona izwi raunonyara zvingaite zvakanaka. Mukati meBhaibheri mutsamba ra2 Samuel chapter 12 verse 1 ichidzika, tinoona nhaurwa iyi pavhesi ya1. Zvino Jehovha akatuma Natani kuna Dhavhidhi. Akasvika kwaari akati, kwakanga kuine varume vaviri muguta rimwe. Mumwe wakanga akafuma, asi mumwe wakanga ari murombo. Mufumi wakanga ane makwai nenzombe zhinji kwazvo, asi murombo wakanga asine chinhu, asi gwayana rimwe duku resheche raakanga atenga, akarirera rikakura kwaari pamwe chete nevana vake, rikadya zvokudya zvake, nokumwira pamukombe wake, nokuvata pachifuva chake, rikafanana nomukunda wake. Zvino mufambi wakati achisvika kumufumi, iye akaramba kutora chifuwo kumakwai ake kana kung'ombe dzake kuti achigadzirire mufambi wakanga asvika kwaari. Asi wakatora gwayana romurombo akarigadzira munhu wakanga asvika kwaari. Ipapo kutsamwa kwaDhavhidhi kwakamukira munhu uyo kwaari, akati kuna Nathani, naJehovha mupenyu, munhu wakaita kudai unofanira kufa, uye unofanira kuripira gwayana iro namana zvaakaitira
zvaakaita izvozvo uye zvaakanga asine nyasha. NdiDhavhidhi ari kuteerera. Mubatei zvakanaka. Ari kuresponda kunhaurwa yasimudzwa naNathani. Nathani akati kuna Dhavhidhi, ndiwe munhu uyo, zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri, ndakakuzodza iwe kuti uve mambo waIsraeri, ndikakurwira paruoko rwaSauro. Batai kutaura kuri kutaura kwaNathani. Haasi kuti ndimi, ari kuti ndiwe munhu uyo. Batai nyaya iyi yeapproach kana munhu achitsiurwa muzvakaipa. Zvikanzi, verse 8, ndikakupa imba yavatenzi vako navakadzi vavatenzi vako pachifuva chako. Ndikakupa imba yaIsraeri neyaJudha, uye dai izvo zvisina kukuringana, ndaikuwedzera zvokuti nozvokuti. Wakazvidzireiko shoko raJehovha? Wakaita zvakaipa pamberi pake. Wauraya Uriya muHiti nomunondo, ukatora mukadzi wake kuti ave mukadzi wako. Nyaya inorwadza. Mwari ari kuuya kuna Dhavhidhi kuburikidza nenhume yake Nathani. Muupenyu hama, wanawo Nathani wako, wanawo izwi raunonyara. Ari kutsanangudzirwa. Zvikanzi Dhavhidhi uri rafu. Dhavhidhi wauraya Uriya nomunondo, watora mudzimai wake. Dhavhidhi zvawakaita. Unozviziva here kuti Dhavhidhi une zvakawanda zvandakakuitira? NdiMwari ari kutaura kuburikidza naNathani. But Dhavhidhi zvawaita izvi hazvifadzi. Dhavhidhi akanga akakoka hasha. Remember, abva mukutaura mazwi okuti munhu akaita zvakadai unofanira kuurayiwa, unofanira kuripira. Dhavhidhi achinzwa kutsanangudza kuri kuitwa naNathani. Dhavhidhi, titende Mwari wokumusoro kudenga, kushanda kwaMwari mweya mutsvene, wakanzwa nhaurwai zvikamubata. Zvamubata akaudzwa naNathani kuti ndiwe. Muupenyu hwako unofanira kuwanawo Nathani. Wanawo izwi raunonyara. Vamwe vana Nathani vanokutsiura pamuchato. Vamwe vana Nathani vanokutsiura parufu. Vamwe vana Nathani vanokutsiurira mukombi. Vamwe vana Nathani vanokutsiurira kubasa. Vamwe vana Nathani vanokutsiurira kuchikoro. Vamwe vana Nathani vari masuo emba yako. Vamwe vana Nathani vavakidzani. Vamwe vana Nathani vanongoonekwa kahwani muupenyu hwako, haufi wakavaona zvakare. Wanawo izwi raunonyara. Nguva iyi Nathani paatsiura Dhavhidhi ndo paanonzi neBhaibheri ndo paakanyora mapisarema 32, ndo nguva yaanyora mapisarema 51. Regai Mwari akutaura kuna mabasa aApostori 13:22 zvichinzi, Dhavhidha murume wemwoyo wangu. Chikonzero, wakanzwawo Jehovha achitaura kwaari kuburikidza nokutaura naNathani. Wanawo izwi raunonyara. Hausi umemba kuwandirwa nevatsiuri usingadzoreke. Hausi umemba hama kusindimara moyo. Hausi umemba kuramba uchioma musoro. Hausi umemba kupuwa manikireme eunhubu. Hausi umemba hama mudikamu kugara zvinhu zvakaipa uchitotsvaka zvimwe. Bhaibheri riri kutiro murume anonzi Dhavhidhi paakanzwa shoko riri shoko rakabva kuna Nathani. Dhavhidhi une zvaakaita. Bhaibheri toda kuenda pavhesi ya10. Hanzi naizvozvo zvino munondo haungabvi paimba yako nokusingaperi, nokuti wakandizvidza ukatora mukadzi waUriya muHiti kuti ave mukadzi wako. Vhesi 11, zvanzi naJehovha, ndichakumutsira zvakaipa zvichabva mumba mako. Ndichatora vakadzi vako pamberi pako ndichivapa vaugere naye. Iye uchavata namadzimai vakadzi vako masikati machena, nokuti iwe wakazviita pakavanda
asi ini ndichazviita pamberi paIsraeri vose ari masikati machena. Ipapo Dhavhidhi akati kuna Nathani, ndatadzira Jehovha. Nathani akati kuna Dhavhidhi, Jehovha wakanganwirawo zvivi zvako, haungafi. Kunyangwe zvakadaro, zvawakabatsira kwazvo vavengi vaJehovha kumumhura nechinhu ichi chawaita, uyo mwana wakabereka, zviro kwazvo uchafa. Nathani akabva akaenda kumba kwake. Vanawo, izwi raunonyara hama mudikamu. Nathani anga asiri munhu ane respect, zvichida mumaziso evazhinji. Nathani ari kutumwa kuna Dhavhidhi. Dhavhidhi yaive mhare. Dhavhidhi waiva mambo anomukurumbira. Dhavhidhi waiva murwi. Dhavhidhi, remember, anga aine palasi. Dhavhidhi waiva navarindi. But Nathani ari kupinda mumasuo aDhavhidhi aine shoko rekutsiura mambo zvivi zvavo. Wanawo, izwi raunonyara. Moyo murefu waMwari haugone kuramba wakatambanudzwa saizvozvo. Haanyarari kutumira vana Nathani, haaregedzi kukusveerera, haaregedzi kukutsvaka, achida kukudzura mumatope ezvivi. Hazvinei nepauri hama mudikamu. Kuna Nathani kuupenyu hwako. Kuna Nathani nhume yaMwari wokudenga. Kuna Nathani asinganyarari. Kuna naNathani vamwe vanopotera. Kuna naNathani vamwe vasingapotere. Vamwe vanaNathani vanotaura pachivhitoni, vanouya straight kuzokuudza upenyu uhu hapana kwauri kuenda. But vamwe vanoenda nokoko senhaurwa yakapuwa naNathani. Pane nyaya inotaurwa. Nyaya iyi ndewe murume uyu wakaparidzirwa Jesu samuponesi. Aparidzirwa Jesu samuponesi, shamwari yakamuparidzira ichibva atanga kuneta pakutenda. Nguva iyoyo asaende kuchechi, bhururu waakaparidzira wakanga achisimba murudaviro, wakakura paukama naMwari. Akura paukama naMwari, wakaona kuti bhururu wake nguva iyoyo haasisiri serious nokunamata. Akati azvinetse, wakarwadziwa mukati memwoyo, ndobva atora demo rake ndokurirodza. Arodza demo rake ndobva apinda munzira kuenda kumusha kwaBhururu. Bhururu akaona hama ichiuya, but akaona hama ichiuya riri zuva rokunamata Mwari reSabata. Ndobva amuona ari kufamba, ndobva aona step. Akati step haina kujairika, but sei aine demo mukati meruoko. Shamwari yakafamba ikapinda muruvazhe. Apinda muruvazhe, uyo anomuchingamidza. Uyo anoti, ndauya kuzokuona sawira. Zvikanzi kwakanaka here? Zvikanzi kwakanaka. Zvikanzi iweweka ndiwo wakandibvisa kunyika, kwandaifara nekupembera. Ndaiita zvose zvandinoda ndiriko. Ndiwo wakandiparidzira Jesu ndikamugashira samuponesi. Sei iwewe wandisiya ndiri kuchechi iwe wakueduka? Zvikanzi zvinotodii? Zvikanzi kana zvawakandidzidzisa chiri chokwadi, bva iwewe waneterei pakutenda. Nhasi ndoda kukutema nedemo. Wakandibvisa kumafaro angu, nhasi hausi kuzorarama. Demo riri muruoko. Hama yakatarisa ziso rasawira, ikaona kuti ari serious. Rwendo rwunoka ari serious. Uyo akasimudza mupinyi wedemo. Zvikanzi purura shena izvozvi. Ubvise mbatya, uchinje, tiende tese kwawakandisiya ndiri. Uyo akatoona kuti hapana kumira zvakanaka, ndobva apurura shena. Ndobva achinja mbatya, ndobva anzi famba tiende kwawakandisiya ndiri, kwawakandidzidzisa kuyako, ndokwatinoda kuti tidzokere tese. Vaviri vakatanga kufamba. Uyo anga akueduka ari mberi achicheuka sawira. Sawira akabata demo achiredzera kuti famba udzokere kuchechi kwawakandisiya. Wakatoona kuti zveshuwa anotemwa, zveshuwa unozhagadwa. Wakaona kuti ziso iri harisi ziso nje, ziso iri
riri kurevesa. Vaviri vakatanga kufamba, vachifamba kudzokera kusheshi. Vanhu vakaona kune varume vaviri vari kuuya. Step yacho yega yakanga yakakwana, because aiva mashure aikamanisa ari mberi. Hanzi kasika kufamba kudzokera kwawakatidzidzisa nekwawakandisiya. Vakafamba wachidzokera kuungano. Vanhu vakaona vaviri vachipinda, vachindopinda uye akazevezera zvikanzienda mberi unogara. Ndiri kuda kuti unzwe shoko uri mberi ikoko. Iye ndobva agara kumashure nedemo rake parutivi. Uyo akagara ndokutanga kuteerera zvaiitwa muchechi musiwo. But aita akati teerere ocheuka ona shasha ichidedzera kuti gara ipapo, haubudi panze. Hapana kwaakaenda kana kuchimbuzi haana kuenda nekuti waiziva kuti kune demo rakabatwa. Hama mudikamu, uyu ndo zvaakaitirwa. Wakabatirwa demo nasawira wemakore waakanga adzidzisa zvaJesu muchinde wepamuchinjikwa. Havasi vose vangabatirwe matemo, but kune umwezve wakanga akuneta pakutenda. Sawira wake ndokuona kuti hama yaakuneta pakutenda. Ndobva amuti rega ndimushanyire. Paanomushanyira wakamusikira iri nguva yechando. Uyu ari kudziya moto. Ari kukati mekudziya moto, hama yashanya yaitora chikuni pane dzimwe yoisa parutivi. Chodzimara chodzima, yotorazve yodzosera pane dzimwe, chobaka chotanga kubvira. Kana chabatira moto otorazve oburitsa panze. Kudzimara sawira akanga ashanyira abvunza, uri kubuditsiraiko huni pane dzimwe kana yaakubvira? Zvikanzi ndo zvauri. Panguva yauri kuuya kune vamwe uri kubaka pakutenda, panguva yauri kuneta uri kudzima, ndati ndikuonese nezvinoita huni kana yabva pane dzimwe. Havasi vose vanoburirwa huni. Ava vakaburirwa huni. Uyu wakabatirwa demo, but vamwe vanotumirwa dhongi saBhalamu. Remember Bhalamu wakatumirwa dhongi. Bhalamu dhongi richitaura, chinotyisa ndechichi, dhongi raishama kutaura, Bhalamu achiita hurukuro naro. Kwete izvozvo zvoga, kuna Isaya wakafamba asina nguo asina kupfeka kwemakore sezvinotaurwa pana Isaiah chapter 20 verse 1 kusvika pa6. Isaya wakatombofamba asina kusimira. Mwari achida kutaura nerudzi rwaIsraeri. Mwari wakazama zvose kudzosa Israeri mukutya Mwari wokumusoro kudenga. Vanhu pavaipata nokupumuka, Mwari waitsvaka nzira dzaangashandise kuti agone kushanyira vanyangadzi avo. Vana vaAbhiramu, Dhatamu naKora vakashamirwa nenyika vakamedzwa vari vapenyu. The unfortunate part, vana vaAbhiramu, Dhatamu naKora namadzimai avo nezvipfuwo zvavo nevaivasapota vose vakamedzwa nenyika. Havana makuva, havana kunyorerwa matombstone nokuti nyika yakashama ikavamedza. Ndo zvinoitwa naMwari. Wanawo izwi raunonyara, nokuti Mwari akatumira nhume, akawedzera nhume. Hazvisi kureva kuti ari kukutya kana kukuzeza. Ndo zvinoita Mwari kana akatitarisa. Remember hama wadikamu, venguva yomurove 120 years Noa achiparidza achivaka achivatsiura, but ivo havana kudzoreka. Kudzimara musi mumwe chete donhwe rokutanga rakadonha panyika. Hama mudikamu, vana Noa nemhuri nezvimwe zvipuka vavharirwa mukati meareka. Kwakaparariwa. Wanawo izwi raunonyara. Kuna Nasani paupenyu hwako. Musakangamwe weSodhoma neGomora vakanetsa, vakarura, vakatiza, vakabva pamberi paMwari. But usiku uhu wakapuwa last chance. Mwari akavashanyira. Mwari akatuma ngirozi. Jesu ari pakati pevatumwa ava. Vakandoudziwa zvivi zvavo. Ava vanhu vemuSodhoma, Loti vakabudamo navana mudzimai hake akaita chiru chomunyu. Wanawo izwi raunonyara. Hama mudikamu, even Judha serudzi, imwe nguva vaitumirwa vaSiria, imwe nguva vaitumirwa veBhabhironi, imwe nguva vaitumirwa veIjipita. Mwari achizama kudzora rudzi rwake mukati meruoko rwake. Wanawo izwi raunonyara. Inzwa mudikamu, Mwari wokudenga haanete
kusveerera vatadzi nevanyangadzi kuti vadzoke mukumutya. Kune vanhu, hama mudikamu, vanosiya vamwe vari muzvivi zvavo nokuti pane zvavanowana kubva kumunhu iyeye. Wanawo izwi raunonyara, usava mheshi, usakurudzire munhu kugara muzvakaipa. Ivawo izwi ringanyarwe. Kubatsirwa ndekumwe, kujegwa ndekumwe, kudzikinurwa madzudzo ndekumwe, but hazvisi kuda kuti utarise munhu ari muzvivi. Wanawo izwi raunonyara. Kana Mwari akakutuma seizwi kuvanhu vari muzvakaipa, zvakanaka kuenda onotsiura uri muzvakaipa, nokuti Mwari anogona kutuma iwewe, unogona kutuma inini. Semashoko anotaurwa pana Ezekiel chapter 3 verse ya 18 kundobuda ku19. Mwari anoti, kana ini ndikati kuno wakaipa, zviro kwazvo uchafa, iye ukasamunyevera kana kutaura zvinonyevera, wakaipa panzira yake yakaipa, kuti aponese upenyu hwake, munhu uyo wakaipa uchafira muzvakaipa zvake, asi ropa rake ndicharibvunza paruoko rwako. 19. Asi kana iwe ukanyevera wakaipa akasatendeuka pazvakaipa zvake kana panzira yake yakaipa, iye uchafira muzvakaipa zvake, asi iwe warwira hako mweya wako. Mwari ari kutsvaka mazwi evanganyarwe. Mwari ari kutsvaka mazwi enhume dzaangatumbire. Mwari ari kutsvaka izwi. NdiNathani ari kutsvakiwa naMwari wokumusoro kudenga. Hausiri here Nathani atuma kuna David? Ndiwe Nathani, ndini Nathani. Iwe David, inzwawo kutaura kwaNathani, nokuti Nathani inhume inobva kuna Mwari wokudenga. Hama mudikamu, utsinye hwakavhenganiswa neuroyi, kuti uko uri kujegwa nomunhu pati uri kumusiya ari muzvakaipa. Hausi kumuda here kuti ave mudyi wenhaka, hausi kumuda here kudenga, hausi kuda here kuti agowo pakati pechita ichi chichaponeswa, hausi kuda here kuti ave paboka iro richaimba rwiyo rwaMozisi neGwayana, mutemo nenyasha, kukunda nokukurira. Todedzera tabva panyika yakatukwa, kuti free at last, saved by grace. Wanawo izwi raunonyara, nokuti kutuma kwaNathani inhume iri kubva kuna Mwari wokumusoro kudenga. Nathani mumwe una mazwi manyoro, mumwe Nathani une zwi rakashoshoma, umwe Nathani unotaura kwauri ane manhanda pauma, umwe Nathani unotaura kwauri aine chiso chiri kunyemwerera, umwe Nathani anondandama, umwe Nathani ane nzara, mumwe Nathani mupfumbi, mumwe Nathani murombo, mumwe Nathani anazvo, mumwe Nathani haana, mumwe Nathani mutorwa, mumwe Nathani ndowe pedyo. Wanawo izwi raunonyara, hama mudikamu, nokuti Mwari uri kutsvaka kuti atitsiure kubva kuzvakaipa. Kune vanhu ava vanosiya vamwe vari muzvivi nekuti pane zvavanowana kubva kwavari, vovasiya vari muzvakaipa. Kune rimwe boka ratinogona kuona pano, kune vanhu vanosiya vamwe vachiita zvivi kuti mutadzi uyu atanga apinda munjodzi, vozofamba havo vachiita bembera. Vanomusiya. Musiye akadaro anonyanya. Kana achinge anyadziswa, ndo patichatanga kutaura. Utsinye hama, utsinye. Kana watoona munhu ari muzvakaipa, regedza kugumbata maoko. Mwari akuonesa, kwete kuti ufambe uchiita bembera. Mwari anga akuonesa kuti ugone kumubatsira. Wanawo izwi raunonyara. Mwari ane nhume dzake. Hausiriwe here Nathani kuupenyu hwoumwe munhu apedyo nokundotandadza. Vamwe vana Nathani vanenge vari muzvipatara, vari panhoo dzokutandadza. Vamwe vana Nathani hama vana Nathani hausatombomuona muupenyu hwako. Mwari ari kutsvaka vana Nathani wokutuma. David, namata kuna Mwari wokudenga. Mwari, musatapudze vana Nathani paupenyu hwangu. Wanzai vana Nathani, wanzirwa vana Nathani paupenyu, nokuti hauzivi chivi chawapinda mukati macho.
ende hausi kuziva pari kupfigwa suo renyasha. Usasiye mutadzi ari muzvakaipa, nekuti iwewe unoda kuzofamba uchidedzera. Zvaenda nekupi? Ndakambozvireva. Bapu, dzungu, bvepfepfe haadzoreke. Takazviona, hapana kwaisvikiwa. Ndo zvari anyura, vagofamba uchidedzera, anyura manje. Bapuri erapera, munhu uya apfava, munhu uya apera, munhu uya uyaka adzikama. Hazvina kunaka kusiya munhu ari muzvakaipa kuti ukozosimuka uchiita bembera. Hazvina kunaka. Kune vamwe vatadzi vekutiwo vakatsiurwa, vanototanga kutsvaga zvitema zvitsva kusotesa vatsiuri, kuti muchataura miromo ikasvuuka, muchataura miromo ikaenda parutivi, muchataura mukashoshoma. Marwadziwa nei? Vamwe vacho vanotanga kudeedzera, ndimi kamakaenda kudenga mukabatira nzvimbo, maakuburikira isusu vatadzizve, ndimi maavekosve, imi makatotsidzirwa kuti munenge muriko kweisu edu. Kune vatadzi vakadaro, vamwe vanobva vadedzera, handifi ndakatsiura munhu futi. Vamwe vanoti vatsiurwa, vanodedzera kuti saka. Marwadziwa nei? Chii chakugumbura? Chii chanetsa? Tsvaka zvako zvivi, siyana neni. Wajaira, wanyanya, takarasima. Ndo zvaunotsvaka mudzimba dzevanhu. Ziso rako rinowetsurwa kutsvaka kafambiro kangu, kadyiro kangu, pandavata, pandadzvova, pandakwenya nzeve, pese uneni. Dzima raona munhu akudedzera kuti no, kana ndirini handifi ndakatsiura futi. Bhati Bhaibheri rataura kuna Ezekiel, uri Nathani, nhume inobva kuna Mwari wokumusoro kudenga. Iva Nathani asinganyarari. Hongu vamwe vachakunzwa, vamwe havasi kuzokunzwa, vamwe havasi kuzondinzwa. Bhati iva Nathani, chinofadza naDhavhidhi, hanzi akati anzwa izwi raNathani. Nathani atsanangudza, Dhavhidhi wakaungudza, Dhavhidhi akachema, Dhavhidhi akarwadziwa, Dhavhidhi akaona kuti ndiye ari kurehwa, Dhavhidhi wakaona kuti Mwari watambanudza ruoko rwake, Dhavhidhi akanzwa kukoka kwedenga, akanzwa kugombedzera kwaMwari Mweya Mutsvene. Kune vamwe vatadzi vanotoita bumbiro, vanosimbisana muzvakaipa, avadzorani, vane dambudziko, watoti aiwa, hausi wewega, kana neniwo ndiani mutsvene, tese tiri vatadzi, takafirwa naJesu. Hongu tese tiri vatadzi, takafirwa naJesu. Bati Mwari haanganyarari, Mwari haanganyararidze vana Nathani. Inzwa hama mudikamu, Vanawo izwi raunonyara kana. Mumwe Nathani murume wako ari kuti mai, kana matiro kenyaka kudenga hamungapindi. Mumwe Nathani mudzimai wako ari kuti baba, kuita uku denga hamungarioni. Mumwe Nathani mubereki wako ari kuti jaya, Mandara, uno wakupeperetswa nenyika. Dai wasiya vari kutsvaka mazita enyika vaenda nenyika yavo, iwewo uri wokuponeswa. Mumwe Nathani mwana wawakabereka ndo anoramba achikuyeuchidza, maakukanga mwakunamata, maakuneta parudaviro. Seiko maakuda kuheduka? Zvamaakuita izvo hazvifadze Mwari wokudenga. Mumwe Nathani ndewo wakatumbura kana. Mumwe Nathani chirema. Kune vamwe vanhu vanotumirwa naNathani, zvimumumu chaizvo, chinozunguza musoro chobata muromo. NdiNathani paupenyu hwako. Mumwe Nathani imheta makumbo. Mumwe Nathani hama mudikamikani, indonda hana utano sewe. Mumwe Nathani haana mazuva mazhinji panyika. Mumwe Nathani hama anozvidzika. Hanzi neBhaibheri, Nathani akabva akaenda kumba kwake. Unongotaura waenda kumba kwake, okusiya kuti asi wazvinzwa. Mwari ane zvaari kutsvaka kwauri nekwandiri. Inzwa mudikamu, Vanawo izwi raunonyara kana. Usaende nekudhakwa, usaende nekusvuta, usaende nomutoriro iwe. Ndati usaende neguka, usaende nenziyo dzenyika, usaende nokuraradza, usaende neupfambi, usaende
kugara muzvivi zvavaprofita venhema. Kuna Nathani kuupenyu hwako. Mwari anokuona kuti kaitiro aka wakusuduruka pakutya Mwari kumusoro kudenga. NdiNathani anosvika iri nhume inobva kuna Mwari wokudenga. Gashira Nathani muupenyu hwako. Usatarise status. David ndimambo. Nathani haana chimiro. Murombo hake musvuuganda. Dzvinyu risina gushi. Kekedu murombo. Idi chai. Asina chinoyemurika paari. NdiNathani paupenyu hwako. Atumwa naMwari wokudenga. Nekuti vamwe vanomhanya vachideedzera. Aiwa. Approach kani. Nyaya haisi paapproach. Zvinoenderana nekuti waapapi mukuvharirwa soro renyasha. Iwe unoda kusenderwa email kutsiurwa chivi. Uri kuda appointment kunzvimbo dzinodhura. Mwari adaro. Une matumiro anoita Nathani muri wazhembe yako. Anokuwira pausingatarisiri. Uri pahasha mukati mechivi. Kuna Nathani anoswedera kuti akutsiure. Dai Mwari atibatsira. Dai Mwari watiitira nyasha. Iyeye Mwari ari kudeedzera muzora nhasi. Chiuya zvinotitaurirani. Kunyange zvivi zvako zviine chimiro chipi. Mwari anga ari kutsvaka vanodzoka. Mwari ari kutsvaka vanorereka nzeve dzavo. Mwari ane hanya nekuti anokuda anondida muupenyu husingaperi. Bhaibheri rinoti iro nguva iyo hama iyi painga iri muzvakaipa unotaura mazwi anamba pana mapisarema 51 vhesi ya 1. David unotiye ndinzwirei tsitsi Mwari nokuda kwounyoro hwenyu. Dzimai kudarika kwangu nokuda kwengoni dzenyu zhinji. Mashoko akataurwa naDavid. Dzimai kudarika kwangu Mwari. Dai zvadaro newe. Dai zvadaro neni. Dzimai kudarika kwangu Mwari. Mashoko zvakare anotaurwa namapisarema 32 pavhesi ya 5. Zvikanzi ndakakuzivisai chivi changu. Handina kuvanza chakaipa changu. Ndakati ndichazvirevurura kudarika kwangu kuna Jehovha. Imi mukandikanganwira kuipa kwechivi changu. NdiDhavhidhi hama mudikamu achidzoka kuna Mwari wokumusoro kudenga. Aona paaiva. Aona kudzika kwaakanga aita matope ezvivi. Hama mudikamu, Nathani usanyarara. Nathani swedera kuna David. Iwe David, rereka nzeve yako uteerere nhume yatumwa naMwari. NdiMwari ane nyasha pashoko iyi. Wanawo izwi raunonyara. Dai mharidzo iyi ikaita izwi raunonyara. Kana kwandiri izwi randinganyari. Tiri kuraramisirwa iko naMwari. Ari kuda kuti titeerere izwi ratinganyari. Hanzi neBhaibheri uye tine shoko rouprofita rakasimba kwazvo ratingaita zvakanaka kana tichiriteerera. Rakaita somwenje unovhenekera kune rima kusvikira utonga huchitsuka. Muzive kuti pakutanga hakuna uprofita worugwaro urwu rwadudzwa nomunhu, asi vanhu vaMwari vakataura vakazadzwa nomweya waMwari. Ndiro ri shoko ramakanzwa. Ndiro ri shoko ramakaparidzirwa. Iri shoko riri kuti wanawo izwi raunonyara. Wanawo izwi raungateerere. Wanawo izwi ringakubvise mukupata nomukupumuka. Wanawo izwi rinokudzosera kuna Jesu muchindi wepamuchinjikwa. Wanawo izwi rinokunongedzera muropa renyenye. Wanawo izwi rinonongedzera kwauri kuti kuna Jesu musununguri, kuna Jesu muponesi. Wanawo izwi rinodeedzera kuti uri mutadzi, uri mumatope ezvivi, pati kuna Jesu pauzima, kuna Jesu ane nyasha, kuna Jesu anokugona. Nyika ingakutadze, pati kuna Jesu anozvigona. Ndinomuziva kuti Jesu kana asimuka ndo kubasa kwake. Ipa Jesu zvivi zvako, iye akupe kururama. Ipa Jesu utera hwako, iye Jesu akupe simba. Wosimuka mudikamu mumatope ezvivi. Hama mudikamu, hatingakundwi nemwana muparadzi. Asakadzwa apera pasisina chakanaka chinoyemurika paari. Maziso awira mumakomba
akupeperedzwa nemhepo, akunhuhwa dikita, akunhuhwa kusageza, urombo hwamugumbata pasisina chinoyemurika paari, apera hama mudikamu, zino rasara riri rero, tsiki dzinenda zvawana ugaro, pasisina chakanaka, but unosimuka paakanga agere, opukuta, oguma guruva, oti kwanyano, oti ndinozviziva kuti zvakanaka kudzokera kuna baba, ndonoti kwavari, pavana handichakwana, ndiitei mumwe wevaranda, ndiwo uri kutsvakiwa, ndini ndiri kutsvakiwa, kuna Jesu anotsvaka, kana atumawo Nathani, rereka nzeve yako. NdiMwari ari kuda kuti tinzwe izwi, NdiMwari ari kudedzera zuva ranhasi, wanawo izwi raunonyara. Ipaka Jesu mukana, rive izwi raunonyara. Wanga wamirira vanhu chikumbira dengazve, Mwari wanzai vana Nathani, vanondidzora mukukutyai nekundoda kuponeswa. Chiricho chishuwo chako, tinganamate, ngatinamatei. Baba vari kumusoro kudenga, tenzi Jesu Kristu naMwari Mweya Mutsvene, maita henyu kuti munotishanyira nenzira dzakatsanangurika dzakasiyana-siyana, kuti mutionese zvamunotsvaka paupenyu hwedu. Wanzaiwo vana Nathani, tumirai nhume dzenyu dzitidzore, titye imi, tiraramire imi, tishingaire kutsvaka chiso chenyu. Vana Nathani vasanyarare, tisasiye vamwe vari muzvakaipa vachitadzira Mwari, nekuti muchatibvunza, takaitei nemikana yamakatipa yekudzora vamwe vanyangadzi mukururama kuti tikutyei. Tatenda changamire nerudo rwenyu, takutendai nechidzidzo ichi, takutendai nekuti bvuta kuzvakaipa, kuti siya tiri pari nani patingaponeseke. Takutendai Jehovha, tichipota nezita renyu tenzi Jesu Kristu. Amen. Ndinzwe tenzi uwe nemtsaneni unambundunuri uya weya wangu unodisa imwi unambundunuri uya ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure nemusha unditore ndipinze mudanga unambundunuri uya handinaba nzvimbo yekurara mundunuri uya nditarise ndawane upenyu mundunuri uya ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure nemusha unditore ndipinze mudanga unambundunuri uya nzira yangu inonditambudza mundunuri uya ndakatarisira rudo rwenyu mundunuri uya ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure nemusha unditore ndipinze mudanga mundunuri uya usarase kuzvishora kwangu mundunuri uya unambundinzwe mukunamata kwangu mundunuri uya ndapumuka kure kumakomo
tapumuka kure nemosha onditore ndipinze mudanga munduduri uya tapumuka kure kumakomo tapumuka kure nemosha onditore ndipinze mudanga munduduri uya onditore ndipinze mudanga munduduri uya onditore ndipinze mudanga munduduri uya. I know that my Redeemer is in heaven. Oh, I am who's waiting for me in that land. Heaven, la pongongona ezulini. I know that my Redeemer is in heaven. Oh, I am who's waiting for me in that land. Heaven, la pongongona ezulini. Mina ngibandezela nyagala kaye ngibiza ngosabela no don't shut me out. No, don't shut me out. Let me stay and see. When it calls me, I will laugh. Yes, I shall meet him over. No. Don't let me stay. When he calls me, I will laugh. Yes, I'll answer. I shall meet him over there. Gisamangala, mina biyamkumbula nganina. How he left the heavenly kingdom, ukuzofela konala. Gisamangala, mina biyamkumbula nganina. How he left the heavenly kingdom, ukuzofela konala. Mina ngibandezela No, don't shut me out. Don't shut me out. Stay and see. When he calls me, I will answer. Yes, I'll answer. I have lived a life of sin. Lord, I have strayed from your path and now I face your wrath. Of all the evil doing from within, how can a sinner such as I deserve your grace to the extent of your death?
My Lord, your love and compassion no one can replace. I am in awe of your mercy. Never shall I stray from your call. Ungangibandezeli kha kuzinyaka la. Ngivulele ngingene ngivulele mina ngibandezeli kha selika zinyaka la. Bangisa Jesu Hana chitema upenyu wake iwo wapi weni upenyu wangu unane chitema iwo wafu kwane Kitwane upenyu wake indozo zivavu upenyu wese upenyu wangu iwo wechitema ona wafu kwane tema shatama shakatuka wewa yaunocha okufukizwa emwijeso iwo wafu kwanewa keuchena toda kuzira mukati meupenyu pane nguva izvo zvinhu zvinorema, pane nguva izvo zvinhu zvinooma, pane nguva apo hama dzinokusiya, shamwari dzichikusema. Asi muimbi wekwedu anotiye nangisa Jesu haana chitema, upenyu hwake hwapiwa ini, wangu wechitema wakundwa newake uchena. Mwari ngaakudzwe naishe wedu Jesu Kristu anotifukidza nekururama kwake, anotipa nguvo yemutambo, anotipa kutanga patsva. Hazvina mhosva vanhu vaMwari kuti rufu rungauya, hazvina mhosva kuti chitema chingaridza muridzo mukati meupenyu hwako, hazvina mhosva kuti zvingatsvuka sei. Nangisa Jesu haana chitema, upenyu hwake chete ndihwo hunopembedzwa pamberi pedenga. Tinosununguka chete kana taenda kwaari. Kana isu tikaenda kuna Jesu, anotitora sezvisikwa zvitsva. Kana munhu wava muna Kristu, wava chisikwa chitsva, zvazuro zvapfuura, zvese zvava zvitsva. Vanhu vaMwari, panguva ino zvakanaka kubata mupenderonguo yaJesu, zvakanaka kuwana rufaro rwake, zvakanaka kuwana pembedzo yake, zvakanaka kuswedera padhuze nemuponesi. Rufaro rwedu runozadziswa kana taenda pana Jesu mupi weupenyu hwedu.
kumwe kwese ijecha rinonyudza tinosunungurwa chete kana taenda pamakumbo aJesu. Ishe werugare atibatsire tiise maziso edu kwaari Kristu, muvambi nomukwaniso wokutenda kwedu. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, tinotenda panguva ino nemuimbi ari kutibatsira. Nangisa Jesu haana chitema. Upenyu hwangu hwapiwe ini, hwedu hwechitema hwakundwa nehwake kururama. Batsira iwo Mwari. Nzendo dzatakafamba muupenyu, dzimwe dzacho dzinorwadza, dzimwe dzacho dzine maronda namavanga asingaperi, asi hakuna angatibatsira. Pamwe pacho shamwari dzakatisiya mudima guru kwazvo, hama dzikasimudza maoko nokusarema, asi Jesu hamuna wamunosema. Tinokumbirawo Mwari wedu, ruvheneko rwenyu rusvikire mukati memwoyo yedu nehana dzedu, tinzwe tichifara kuuya kuna Jesu. Tikumurei zvakaipa zvose, tikumurei zvisingakufadzii. Mutipfekedzewo nguo yomutambo, tigoimba rwiyo, tigofara, tigozivisa vamwe kuti upenyu huri muna Kristu Jesu, kusunungurwa kuri muna Kristu Jesu, rufaro ruri muna Kristu Jesu, tariro yamangwana iri muna Kristu Jesu. Tatenda Mwari kuti muchatibatsira pazvose kuramba takatarisa kwamuri, muvambi nomukwaniso wokutenda kwedu. Muzita raIshe wedu Jesu Kristu tinonamata. Amen. Kure kure kumusha ndabvunza murindi ati usiku huri kupera kwakuda kuedza usacheme kurumidza mutewere kusimbira muchasvika mukupenya hakuna kupera ndabvunza. Muimbi werwiyo anotaura pamwe chete nesu vadikani achiti kure sei kumusha, ari kunzunzutira, ari kuvavarira kuti anopinde mukati memazambara, ari kuona makomo nemachinga edenga, ari kuona mumi mukati memakomo, ari kuvavarira achizuva tsoka. Rwendo rwareba, kwabviwa kure asi kunoendwa pava pedyo. Simba rava kuita serapungudzwa nekuda kwekureba kwerwendo. Saka anoimba rwiyo achibvunza kuti kwasara mamaira manganiko kuti tipinde mukati memazambara, kwasara kwakareba zvakadiniko kuti tinoona tenzi namuponesi tichimuona usu neusu. Vadikani, mukati mepasi rino tadzungaira, tapota-pota, mukati memarinda, mukati mezvipatara tichirwarirwa, mukati mekuparara kwemichato, vana vasingateereri. Kure sei kumusha, tinoda kuzorora, tinoda kusvika pana tenzi namuponesi wedu. Vadikani hama, hakusisiri kure kumusha, nokuti murindi anoti kunze koda kuedza. Tava kuvavarira kupinda mazambara, nekuda kwaizvozvo ngatichitsungirira, tinozorora tasvika. Usazorora tichiri mukati menzira mudikani, asi ngativavarire tipinde mukati memazambara. Nekuda kwaizvozvo ngatibatanei nemuimbi werwiyo tichipinda nekuvavarira kupinda mudenga idzva.
nenyika itsva munogara kururama, musina kusvimha misodzi, musina kupungura mhere, musina kubatwa maoko, hamuna kana nechirikadzi, hamuna zvibibi, hamuna kana utera neurema, hakuna chero chinovhundutsa nechingatyisa. Tichapinda mukati memazambara. Tinofanirwa kuti iwe neni tipinde tiri tose vadikani. Ngativharei maziso tinamate, tichivavarira musha unouya. Ngatinamate vadikani. Jehovha muri kumusoro kudenga, tinokutendai nekuda kwetariro, tariro mhenyu, tariro inofadza, tariro isinganyadzisi. Tafamba rwendo rwakareba, tinonzwa kuneta, tinonzwa dzimwe nguva kukahadzika, tinosangana nezvakawanda, asi tinotenda nekuti musha wava pedyo. Tinokumbira muchitipawo simba Jehovha rekuti tichipinda mukati memazambara. Tikokorodzei, tisimbisei, tikurudzirei, tisimbisei, tipinde mukati meruponeso rwenyu. Tinonamata Ishe, toda kuponeswa tose nemhuri dzedu, toda kuponeswa nevatana nevadiki vedu, tinoda kuponeswa tose takaringana. Tinokutendai Mwari nekuda kwenyasha dzenyu, nekuda kwerudo rwenyu. Muzita raIshe Jesu tanamata nekutenda zvino nokusingaperi. Amen. Kumusha ozviedzo zvakapera tisu tasvika kumusha